aiwa awagara ari pano agaraikuya vanode kupisire zviro zvaawawa kudzosere pfuma yavo yaakapambadza varipi ndo akakona kuti hatisokwanise kuuya kwaizvizvi zvatina mari yakangoparadzo kwetakaende kunhamoko mwana waatete paya varikuona mai hari kutobherera ivo omoti dzakanaka tirikubhadhara zviro zvavo ameno ndimi zvamurume wavo tititaonei kuti zvakazvomukira sei zvanopire kwakudii zvakandomirire paakataura pai kuti uya musi wa29 haana kuya 29 otakauya tichiuya apa musi wa29 ondopetakapoeteneuri vati tiuya changamiro wati uya musi wa23 vazofona kuna changamire kuti tapinda idzikatokumana musi wa23 saka nhasi notaura inangoudai paedero matatisawo enhando achazvii paedero matatisawo akasiyoba nokuti 29 wacho kwakusina nhamo nhamo yakanga yatodarika akatamosvike kunozozvi aitataradze mari kunhama vanogasi munhamo wachoesanga vakutotaura kudheri dare achangamire vakudheri hawani vaatawa nezvimwe zvavatopinda vaitari nokuti isusu idondo akanone zviro zvavo maona mai iye munhu akanga azvi iwo imwoyo yemunhu ese takaita tsikairese taakundoramba tichindouya hapana chiri kuguka zvese tauzvipe kungashanda zviri kuti anozviri kuti mazuva azvikuya imimi chiro chenu chamaita chii chiro chamaita chii kuongororwa kuti ndione kuongororwa imimi pakaitwa ndii chimwe chii chamaita nekuti adzose muripo wese wakafamba apa ndo zvendinotaura izvo zvinonoda zvacho ndonoda ndizose takati chii mari dzakafamba nemombe yakapiswa nembudzi nehuku izvo takaiswa izvi mari inini yakanyorerana ikabvumirwana kuti anofana kudzosa mari yake iri papepa yaizakudzosa handidiwa kuti anodzosa ndokutaurwa kuyo zvakaita havazivi kuti here tinodzosa titi pai mazuva akati tinodzosa tokupai mazuva saka mazuva acho aramba achindodai ndiwo akambe kutipe dheti ra29 alright unotaa uchiti nhasi hatichabivi kuda kwavo isi takutonyorawo manyorero etakuita kusaine kuti nyaya yakapera asi panofanira kudzoswe zvakati zvetakuita risitodiwa adii pamuperi saka tinozoziya sei ayo tinonyora mapepa tinonyora mapepa manje kuti imi muzopuwe zviro zvenyu tichazokutaurirai kuti zviro zvenyu zvomuzvione toita sei ngokuti hazvina pamwe dzimwe dzenguva ari kudherera havo kudaro asi hazviperi nekutaura kodi iwe ndiwo wakayambisa kuti tinokupai zviro zvenyu
hawasi kuchauya kana vaine imwe influence yava anayo achaziva. Asi isi tinondonyore zviro zvacho zvichipa mutemo wacho kuti nyaya yavo yakamira kudai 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 takunyere kuti munofana kupuwe zviro zvenyu zvacho ng'ombe iyoyo neimwe mari yacho iyo yese iyoyo munofana kuipiwa. Tikapedza izvo tozvisainira isusu inini presiding officer nema2 assessors ozvisainira kanguva tozotsvakazve rimwe ground takusenzese warrant yakuzoenda pamushapo wavo kana kutora anything chane chinenge chakakodzera azvazvo parikuzvikaitaii kamupe mari dzacho dzakanyorekane hapana zvakanaka munotipa ivo akuramba achiite madhesi kuramba achisemberi kuramba ude kutsvake zvekuita zvakashata madhesi acho akuwanda dzimwe dzenguva tsvake humwe uyu ingazviziya here kapende zvinofunge munhu hapana unozviziya zvino ndiani mupurisa wacho weibei ndimi unganasa kuenda here muchinasa kozwe zviitiro zvacho chaizvozvi kwedi kuswedza anhu mugwanza nekupedzera anhu nguva hapo agaripo kuvatangano anogarei ari kuinyanga wakatiza aya baba namai avarara saka ndekutotaura navo pafoni musha wavo akachina munhu basa pamba papana munhu padhuze neaya pati hapasina munhu akatotiza pakuarara mukorore watinotaura naye kuti uri kuinyanga saka ndiwo andinowanzokomunikita naye asi abereki akanakubatwa chaiwa kugari kuharara unotiza ipo pavo asi paiuye kunaindobhari kwei ani kuuya kwekukumana kwetaite panapa aindobhari kwei bari pamusha pacho panei pamusha pacho pakazare chinya apa pasisina pfuma yaiwakungwa paindowa gare vanhu pe pfuma angasina angakakodzeresa kare pfuma hapana hapana zvinoonera zviro zvakawanda kuti hazvina firiro pakanaka tazvizwa but isusu tinochiti nyaya iyi tainyora taipedza taitunga taipedza nekudaro tosainawo mapepa edu tosaina mapepa edu topedza tatopedza nayo tochigarire zvepamberi zvati tozvitaura ndizvo totozoone zviro zvinhu aino imimi muchazouya polisi tinozonyore zviro zvacho kuti tichade kunyore maperere ainhau yacho isusu tinosaina mapepa eni muzotaura zviro zvacho zvekuklema zvacho mukazotipe zuva rekuti zvochitizoa nekuti kunongwa kuambira mangwana kuende mberi unokwane kuona isusu bebrayeizedzisaineji namazimasitati unengavangugara vaanoaiwa unomunenyaanyasudainochina nebebara ingatati teuja kutsamba itapedza naperera apo ndiochinoinoaiwa chogona ati kurimirira kwetangara kutuba
Akaita tinotenda taona mauya kudarira mambo marangi nyaya yakunze kudare kwa mambo ndechi urwere hwemadzisango hwendakaroyiwa mukataura kuti chii chakaitika muzosvika pakuziva kuti uyu ndiye akandiroya kubva kwekutanga chaivo kubva kwekutanga madziso achambe kurwadza handina zvendaiziva ndakatamburira ndikaende kuzvipatara asi kuchizoti rimwe rezuva zvakandiurira zviri zvinoita anhu aya anone mavhidhiyo ndakagara zvandanga ndoita zvezvi ndiri kuchitoona maroyerwo endakaitwa ndichibva ndamuziva kuti munhu ndiBamkuru Mukoma Wemurume zita rawo raakutouye munzeve dzangu kuti tahuona rave riri izwi ndiri kuchitoona tsekuone kuroya kwake kwaakandiita wakandiroye madziso angu ngeforya rekuti rinoiswe munhekweria maroyero ake chaiwo ngekuti wakatanga atore mushocho wese pamwe nemurume wangu echiti ndakutora nemukadzi wako naana ako kutedza nemukuubarwi hwawo ari kuzvitaro dare zvawakabate ndiro akanakisa kumabvazuva mundiromo ndomainga nenhekwe nejira rebhureki dema jira reasati ari petaba wanga akarifura ndopaayireketere mazita ya emunin'ina wake nemhuri yake bangani ndiye zita remunin'ina wake murume wangu akati nemukadzi wako nemhuri yako akaripeta kairi akaritsamhidzire kunhekwe kuya akatore rimwe reredhi nekara kahwaiti nekebhureki akapeta futi akatsamhidzire kunhekwe kuya futi akati munogara imomo bangani nemukadzi wako nemhuri yako hapana chemunoshaya muri mwese wakapinde mumba akachibuda nenhekwe iye akaende pasaidi pembe riri saidi riri kumabvazuva kwembeke akatsvete nhekwe akaende paimba yake padhuze kudai painga nen'anga yake nguva yachena handizi kuzvionesesa bandaione zvakaite udangwasa chiro chisina chimiro chakanaka ndiri kuone pamusoro pacho apindemo ndakabva ndaona ndiri kuchizichione zvaakakuroya echiti wakacheke nyoka mushwe wayo nemusoro wayo ndonatse kuona kuti ndiBamkuru ari kuzvita mainga nemunhu waimwe waingemo acheke kudaro wakapuhwe miti yake mii yakabayirwe tingati ndimwe mumbanda dzawo dzaanogadzira ufu hweun'anga hwawo zvikazvichenda waise muforya wobva waise moto zvinosvika magadzirire takazvita wakatapidza moto muforya chose chikatange kutenderera chikasvike kumadziso angu zviro kwazvo zvaakataura akarwadza ndikatamburira ndiwo ndikachema ndikarega akabude mvura wanga ichapira mumwiri zvaite kudaro ndiri kuchiona saka zviri kundouna takasvike pasiteji yechipiri yekuti wakauye kumba kwake
wakabva kwaizviitira ikwe kunyanga akauya kumba kwake kuno kwamarangi pamusha pake akatora mare dzake dzakaexpire 2 madhora esimba ane mawani makuru aya akapasvipa wausiku zvikazi wakaenda wakaisa muchikuru mwake akati tendai zita rangu Bangani wakagare pasi akaemberera aisi atsvete muchikuru nguva yache zvakandijekera zvino zvichitojeka ndisingati ba handisi kuona navandiri kutozviona nguva yachene saka adaro wakafuma mangwani amuka umba make akati ndakuende kunyanga wakatora mari dzake dziya 2 akafamba akaenda zvikachizitoti zvangu zvikuona mavhidhiyo zviya zviri kuchindiudza zvikazichimu mudheri enda naye yadziparoti iye uri kurumba nemota ine ndiri kurumba nebasi ndiri kuona muvhidhiyo kuti ndiri kuzviona ndakasvika futi paimba yake iya enda handisi kunatsokuona iya ndasvikapo ndakamire pamusima mukuona sakaite zidangwaza handimba haina chidziro haina rata munhu wake uya uri wakapindemo ane mufaro ndiri kuona kuti uri kutofara zvikazi wauya nazvo akati zvikazibudisa zvikazitendai Bangani n'anga yake yakabva yamuti chitore zhundu wakatore zhundu akasvinire padhora asvinire wakatore mbana yake yangeri sedrino wanga akatambarara sedrino romuko akaisirapo akati chitora rimwe dhora racho Bangani akatora akataure mazuva ake akati Bangani ndakutora wapa mukadzi wako hazvendakataura kuti amusiyana hauna chaunoshaya nhasi unowandione mukadzi wako munogara mwese mwakadaro zvadabata nekudaro n'anga yakasimudza ikasesa dhireno rekurongedza ndaakuchiti zviri kuitika ndiri kuchizwa ndaakutonga munhu wakutobudirwa zvinhu ndiri kuzomuzei zvikazi mwana uyekumba ndiri kude zita rangu rakatorwa nditahu kuise mugona uyekumba paumba pangu pendakabarwa pabva pandijekera pari kutotaura kuti uyekumba paumba pangu ndiri kude zita rangu rakatorwa nditahu kuise mugona ndiri kutaura daro inini wacho ndakambozviti saka zvirumbedze kuti chii chakutoitika pendiri zita rangu tendai ndakutozwa kuti hakuna mwana unoti barwe ipawo zvidudze zita ngerangu ndiri kurumba ndakange ndiri kwataure kumuning'ina kanda ndamboende kutandadzwa ndingati ndoti ndogara wega kudai paumba usingaoni muning'ina asvikapo wakati yaya hamba ikisi ndiko kubva tauya ndikati ndakutenda akati unoende piyaya kwasvipa ndikati aiwa zvechireka ndiende ndikudaitsumba kwedu kwetakababa yaya zvine ndikati zvinoita ngoti ngepaumba pangu pendakabarwa wabva tauya paumba pedu pendakabarwa pamukambapo mwanyachiti ndasvika paya ndapana tisinogari ndiri kudodarika ndiende kwashenya chiti tonzira ngurunditaura ndamwashenya chiti ndodarika ndiende kwamambo ndototaurira tahu andiombone uri wakandirwera narume angu naana angu zviro zvakashamisa kuti NaBamkuru chaiyo zvinoitika saisei hana musi ndakamboa wabva ndaita kwakuimba mambo musi wa 7 August tauye muno musenguva dzinedzi dzekuma12 mambo unoti uroyi hauna witness hauna hwechipiri ngoti paunoroya unonga uri wega ezvizvi ndaina mbuya koarapisa anhu akati ho mhuri dzese dzendainga nadzo pane machiremba anonga ari panapa takabuda panze pano tikauya machiremba akanangisa akati tinoshanda ngegirasi ainga nejira rawo rekwaiti papfudzi akanangise girazi rawo akatomboti iwe nyoka uri kuuya apa uri kudei akati handikudi akati munhukadzi mumusha umo wemwakaroya handiwe dzinza remuba saka zvasimuka mukauya apa wabva ndagara padhuze zvikazi muroyi wacho ngaauya wabva agara wageche pamasure iye taku akati ndiri kutona
uye mwakananzwa ngenyoka madziso enyu. Ndikati zviro kwazvo kuti ndakamuona ichicheke nyoka maoko ake achibacheke nyoka muromo. Akati mune gonye riri mumwiri. Ndikati zviro kwazvo. Munhu ndakamuona achitore zvungu. Akachiti ino panapa pamambo panapa ndinobvise gonye totobvisa ipo pano panze panapa. Akauya akakakatidza zviri kuribvisira ngepakati pechifuva apo. Rikabva kuti range rane mvere. Aitaura aiona neusanga hwaro. Ndaizwa anhu aitaura. Inini handisi kuzonga ndichichazviona. Ndakandogara kudai. Kuchichambe kukakatidza nekuti tinode kuende kumba kwake. Kumba tiri kuti tiri kude kuenda. Inini vision yekuona kuti kumba kwake kune chiro icho ndainga nayo. Ndiri kuona. Ndikatombodzoke kuna mambo ndikati zuva ranhasi changamira kuti tisvike paumba patako. Zvingawa usiku asi kuti kuperiri papa zvechinyata kuti ribude mangwana tiri kupikitidzana paumba pake ndozvendiri kuona. Zvaite kudaro tabva tachizotanga kuchironga nekuende kumba kwake. Tange tisina motawo kuti tizotsvake dzimota dzinodzekutsvaka ngemafoni. Anhu ombodaira akati tiri pamutari kuda tina ashoma anozikanwa nemafoni ane madzimota. Nguva yekuzoti wainga nemota yawo sikazotashayisha iye wachasenda ndichisara ngetsoka. Ruzhinji ruri kuenda ngepakati ngetsoka. Tiri kutsvake motika yekutware machiremba nemapurisa nenini. Iye ngaachisara tizofambidzana naye tisvikirane paumba. Zvichiti mapurisa machiremba iyi vabva taite tazokusvika kusvika mota yasare iri kusvika paruwanzi paya. Svikei vakunda vakanga tangekwenda vakachema sepafiwa pamushapu. Mai nemhuri yavo vakavhare madhoo avo ese kukiya. Mapurisa nemachiremba ari kuchitika vachifambire pano tipinde pamusha. Naye paakaramba nemisiwo yawo kati ana musiwo ndovhurwa. Iye wacho wakareketa kurekete kwekurambe amwe ese chaiko kuti handisiwe kwamakumbu bandiro kwachakata hane kwamakumbu handina ukama nemungani muzi uri kudei pano. Zvese izvozvo ndakati kutyityidzira asi basa ringati mapurisa akamuzoonere kubvunza mambo pano paite mherebhere yakura. Mambo akapindura chiti kuti basa rechione kushandwa ngeimwaenda nawo shandai ngarishandwe. Machiremba aya akazoti taakusenzere pasi. Anhu aendai kana akatisenzai akachizoti tiri kude ufu sauti mvura pekuzvitora panapa kwautumise munhu kumba kwakuchisvike kozvitori kumba kwakuya nazvo kwakuchichibva vazi kuti paya vanazvo. Mapurisa amangu ndo akange apamwepo nemachiremba ndo aitasike zvaita akati sasai mvura kwakumasasi mvura zvikazotipengera ndazikwa yaisa kuti vapamwaiwa zvikazi ndaakudaidza mwachechisofu vakatange kudaidzawo machiremba aya akutodaidza akade kuendere kuzita rake vaidaidza achiti Patson huya pati ichitenderera ichitaunga nekamuridzo kuti huya chakauya kekutanga wakaposha. Akati ndachiposha chadanodi. Zvikazi waposha ho wakasimudzira zvaakatangisa futi akachizobata akati ndabata paakati dzvi kudai achakandodai uumbikana mwemaoko mwautotanga kubude mvere dzakutoperuka ngemhepo. Change chane mvere wazobata munhu wabva agashidze mupurisa wamambo. Mupurisa wakuchisimudzire mudenga kuti ruzhinji ruone kati tabata nerusero rwacho
rwakabva rwabuda rwainga nemvere zvine usanga. Paya mapurisa anoti hetabata taakudzokepi kwamambo mangwana munouye kwamambo mupise ritsve mwechiona gona renyu rimwese. Neninowo nemuning'ina takabva taikudzoke kwamambo kunoku nemota yati kuzopafamba netsoka zvisvika nyama dzingorwadza. Iye wakabva adzoziwo watobva abudwawopo nemota yake yemukwambo kwende Tsvingwe ndiyo penharonga orareyo. Haasi kumbochazorare mupaumba pake baba kusvika nanhasi. Auya panapa rechimangwana mambo unoti gona ho. Zviro zvange zvisikazi kupera misharu yake yakabhadharwa kuwabate emabasa. Mabate emabasa anga akati chakatanga ngemwamambo. Muchive paground rekore machiremba munosiye $50 patebhuru. Mwakotasvike pamachiremba amira anoti isai 30 apa. Adaro anochizonga akachaji yekuti kubata nekumba $200. Saka mari dziya dzakange dzisisi kudiri baba kungadzaringana. Bauchizoti akati kana mbudzi munadzo munounza mahuku magarakuni. Saka paakafuma ichitere gona akauya naizvozvo akabata anengu. Iye haazi kuuya nazvo. Right. Mambo obva ati handipisi gona pasina musharu wegona. Musharu wegona imwombe inotsika. Right. Sakana kwakudzoke kumba futi hapaiti bakuenda mwechidzoka semutei kuti mwauya mwadzoka wabva wazosunga ng'ombe kwakuya naro. Iye wacho wakachizouya egawo musi wekutsvakwe gona riya azosvikawo panapa robva ratsva mambo apuhwe mari yake. Iye wacho kwakuchizwe kuzi wakachema misozi chaiyo kuyerera misozi kucheme gona rake riri kutsva. Ndozvakainditira tahu wakandirove madziso angu yangenyoka nezhudu. Saka kuti imimi mudzoserwe maziso yenyu pari kunzi pari kudiwa chii kuti mugone kuona zvakare? Kuti ndigone kuona zvakare iye ngaauye pamberi pedare ramambo wobvisa mambo womuti chiombono inonga yatsika yamambo yekuti mambo unochimuti ite kudai. Inini handiziwo ndinondozwa kuzi mambo asi pamberi pedare ramambo ndo raari kuuya akuchiramba kuti haazi kuchatouya kwacho. Asi kusauya kwake unonga echizviziya zvese izvo asi uri kuzviramba ngekuti wakange echiramba mukati mwedaro kuti handiombonoriba. Chikonzero chii? Iye wakataura achiti chikonzero ngechekuti iye wakaroyewa mukadzi wangu saka ndakamuroya. Imimi muri kunzi makaroyewa mukadzi wake? Asi ndiro ramakaita here? Handizi. Akarwarawo marwarire awo hawo tikazwire urombo nezvese handinasi. Anengina acha arumba futi kurapise mukadzi wani waMukoma kana kuti kumudzora. Ko ana chiremba vakanobata kuona havakwanisi here kubatsirai kuti mukwanise kuona? Ana chiremba aya vakarapa ipo pano vachiti tabvisa vakatiti asi handisi kuona kuyaba pa3 days paya tazodzoke mwamambo mudare tabe kuti bhadhara. Ndiyo paakazodudze masoko ake kuti handimubhadhari bani kuti aone kwacho. Saka ndiyo nyaya chiripo papanatahu. Saka chiri kuti iye haasi kungoda chete kuti
akubatsirei kuti muone kuti ndichaona uno haasi kudaba tione ngoti dai aida ungadai akauye mwamambo ari kuuya iye zvine zvaari kupi Harare kuwadzana kwambo aimbogara kupa asati ambogarepo wakaenda kunobatwa waigara mukomba mukumba waigarapo ndakarware madziso kwemakore matatesavera waigarapo paumbaba ndechindodzirwarira hangu ndechindoshaziva kuti chii chakaita ndakaenda kuchipatara kwaini vandi ndakaenda usu hwakarwara usingaoneki chii masista nemadhokota akandise mumuchini yavo akati ai zvakazara maningi tombei mapiritsi mudini muyeni akataura kati madziso ambuya madziso arimwo haazofaba asi kuti munyama yavo nenyama yemadziso ine chuzi ino umwe chirwara hatizokona kubvunze chuzi kwechakabva ndakagara badzi kuti chii chakaitika madziso ane chuzi paupurwa mishonga yemadziso kwakubva tauya kwabva tagara saka zvese zvazopera ndakabveyo futi sezvakaperera handina tuikisiba ndabveyo futi vavati aiwa ndizvo kundotenge mushonga chete makagare kumba kwenyu pasi madziso enyu haadi kupara haadi magirazi arimwo zvakataura asi madziso endobva ari kwange kusaionaba saka iye pane chaari kuda here kubva kwamuri kana kuti kumhuri yenyu kuti akoroyonerei hanzi ndira chii handi kuti wakanditaurira ba asi techifamba ngekurarama saisha sando mukati mwemhuri kunyadzire munin'ina wake chete nekuti waifa mukurarama waifamba ichiganza kuti inini ndindakabare ana akangwarira pamushapa amwese ana mabenzi kudhakwa kusaiziya angu akangwarira akwamba angouya naye nemotika zvaiganza hake anditi saka ngatiti yari kuona chirongwa ichi chikumbiro chamungade kwaari ndechekuti chii ngechekuti ngaauye pamberi pedare ramambo ngauye haasi kukona ba kunga ari kugare ikweyo inini ndiri mukadzi wemwa mututu ndiri mukunda mukamba nyaya iyi mumusha mwavo handizi kumboireketa ba ndakaireketa ndiri kwamambo kuno kuziye kuti tikareketerane mumusha hainganakiba hino iye uri kuti ndine bako kudore pawadzana paharare pawadzana paharare ungati here ndingatoti iye uri kodinga mukuno wacho uri kuwadzana snake park kunga ndechitaura kuti wadzana ai location yendakagara zvangu ndikaiona asi iye uri kusnake park mukadzi wacho mukunda